Right. So, now iri pano ndeino andina nguva ndandagarisa ndisingauye pano mazuva ano tikuita kwakabuda uyu ka. Mazuva ano kwava inonzi app yaimwe ndokuri kuenda vanhu vese. So hatisi kubatika zvokumhanya but tiripo zvedu. Nhasi tiri kumbonzwa sekuru vari kuda kuyananisa vadamwa kuzogadzirisa nyaya. Kana muchida live chazoita manheru ndadzoka ndamboenda kujogging. But sekuru vadamwa kuzogadzirisa nyaya. So zvema live muchandipa topic but iyo yanga chigona kupesera pa topic. Ndichamboshare pamagroups. Now iri pano pakadai yamira so sekuru vari kuyananisa muzukuru wavo ari kutadza merai regai ndingotanga tinzoti dare racho riri kutanga rachiri kudii. Dare racho riri kutanga so nyatsoteererai munzwe. Inini hazukuru zvandakutaura ndizvongoti garisane bhozi mune vana mese. Gadziriswa chii? Iwe usanonoke sekuru mudzi asanonoke kuya kumba. Iyo waona iyo usashaise mukadzi bonde chete. Mwana mdiki wekuita sei? Bhozi muzukuru inini teera unzwe iweyo takawira. Muzukuru wangu ndikauya panapa every time ndagenda ndingachingotaura nyaya dzako iwe. Muzukuru yenyu sekuru ini panapa handisi kufara marriage iri kundibohwa so handisi saka ndisaka ndauya kuzoenzanisa nyaya dzenyandika but uyo ataura chokwadi chake manje. Chokwadi chake ataura kuti iwe uri kumunyima bonde. Inini ndati uri kumunyima bonde kayo. Uyo ari kutaura ari panapa kako. Uyo ari apo. Uyo ari kutaura uri kumunyima bonde uyo. Hatiti muri kuvaudza. Ndiri kuudzani. Ari kutotaura kuti iwe uri kumunyima bonde. Kuti uri kumunyima uyo ari kutaura ari panapa. Ndiri kuudza iwewe. Ndaudza ni uyo wadi ungotaura kuti ndakutaura ndika. Kana asingati ngataura kuti nini handita. Nasi ndokurara panapa ini handika. Ndira kunzwa kuseni kuti mari wabonde. Usasekeka iwe. Hasi kuda sekuru haanei nezvepano hazvinei naye. Atoseka. Mungatona achoseka toradza kuti zvamurutaura ndezvenyu izvo ndagara naye ndomuziva. Saudadala haisi kumira. Haisi. Haiwa muzukuru wabonde. Muzukuru wangu ndi wangu. Mwana hanzvadzi yangu anditaura zvese. Ini ndakuudzai. Inini munhu akandoona kunge ndiri mwana mudiki kana kunge munhu kana kuti ndakaedza nakimba namukundi. I behave like mukundi. Inini ukandiita kuti wewe unoda authority ukasiteka authority, I give you the authority. But iwe rova munhu wakubondeka. Kana ukanditi inini mukadzi ari weri chibhagera zvamamuita zvekurwa zvizvi. Kana iwe zvaungaona zvekupwanya foni zvandizvide futi. Watoipwanya but handizvide zvawaita. Saka munhu haufane kubheva. Seta hasha. Kana uri mumba mako munhu ngozviratidza. Ustabone vana behave. Hurumende wako uyo. Iye hazi stabone. Mune vana 5. Vana 5. Akukangana chikukandira imomba. Aiwa ndatoona kuti aiwa hazvani basi. Wanotsvaga nyaya manje. Hapana nyaya ndinotsvaga tikutaura zviripo. Hapana chandinokushatisa. Inini chiripo ndati ndataura ndataura zviripo. Iwe hausi kutaura zvekuti handida. Muzukuru ukashaisa mukadzi bondeka marriage inosheka manje. Inosheka kusheka chako. Achifunga because inini kana munhu akanditi handisi kuda kana akandirova gutsuka inini ndoita zvaanenge achiita. Iyo hanzi unozoda kuti abonde kumakuseni. Iye haasi kuda makuseni. Vanhu vana vamuka. Hanzi vana vamuka. Koya nhasi andidaidza makuseni angachiti. Vana vakaitira izvozvo saka tazotanda. Kunyepa. Sekuru yatonyatsorara kuti inini ndiri kufunga ari kufunga zvekuenda kubasa ari kuenda kubasa ndiri kushaudwa. Ndakushauda kuti sekuru kuti nhai mimbosiyewo matika hanzi uri kutozoti ndakutaura vana varara ndi hanzi iwe uri kuti kana wapa musoro kuti ndapreswa nedhodhi utobuda zvakoenda hanzobvwa nomama kutobuda namondera zvandiaramu aiwa zvazvidiwa mukadzi kana wamutanga tera kana mukadzi kana wamutanga shamwari kana wamutanga mukadzi kana aumusire padzika hanzi uri kuti wapa musoro bva ndapreswa nedhodhi. Hauna kuitira mbaketi here last time I mbaketi hauna kurasa mba muri kunwa wauda kudzoka kuti upedzese unopedzesa chi ipapo manje mukadzi anenge achibuda lavhu neyo manje uyo akagadzirwa zvokuti inini ndimuseme kunoko tonetsana iyewo ndisema uona maendero
kuti girlfriend yacho ukaona mukadzi pamadhodhi apa muzukuru pagadzirisa musuno aitaura zvikanzoni iyo nyaya yemadhodhi yako yanogara uchitaura uchatondifambisa mbiri isingaite kuvanhu ndikati ndichaiudza sekuru vangu ndisaka ndakazokudza yakandiudza muzukuru ndisaka ndakakudza akandudza nezuro chaiye pandakasvika vanhu kuti chi taura akandudza ndikati hayo chetane saka ndiri kutaura ndiwewe kuti pagadzirise pa zvinhu zvakunyepa kuti chi haunyare kuramba zvinhu zvaunenge wakaita mukadzi wei anonzi mukadzi akanyepe kusvika ipapo mukadzi kana uchida kuti but anganyepe here kusvika ipapo kuti iwe wakaita madhodhi mubhaketi anganyepe kusvika ipapo but ini ndafumuka sezvo zvamataura nezvataura nemuzukuru wenyu hazvingorwe zvakandakazvisunungura pamwoyo pangu because mukadzi ukaona achikufumura kuvanhu vese achitaura zvinhu kunyange zvikunyepa but iwe uri kuzvizikirewo kunyepa kunani chandakanyepa chii ipapo ndabatikana ndakuudza batikana shamwari dhodhi wakamama ndizvozvo mumba hauna kuzviita munhu uri pakati watanzania ndapuresa ndikati iwe izvi zvinofambidzana pfungwa nenhingirike nezvi nemwoyo hanzi uri pakati bva wati ndapureswa nedhodhi kana nendiwe ipapo kozi urikona zvazvinoita unombozati zvinhu zvacho izvo unoziva kuti kana even wakapuriswa neweti chaiwa kana wapa sex ka weti inobva yakumira dhodhi inorimira ko rinozotava kubuda seko ipapo unobuda seko dhodhi aiwa apa ataura chokwadi apa wakamama chakwa ndakuseka kana riri zvako ukati wao pakati pekurwa potota ndapuriswa nedhodhi Sekuru kuseri zvakatondibata wese ndaiyandisekesa pacho kuitonga padhodhi apa padhodhi ndakatobatikana ndazoseka aiwa ndazoseka padhodhi abati sekuru emana kuseri ndaenda poto obva kuti ndapuriswa nedhodhi zukura ausadaro mwangu hanzi wakabva waburuka bva wamamira mubhaketi hanzi bva wamamira mubhaketi hanzi auna kupisika kuti aiwa ndaudzwa aiwa but ndozvawakaita sekuru munoti kudini sekuru sekuru vari kugona kutonga nyaya yavo sekuru vari kugona kutonga nyaya yavo sekuru vapedza masports sekuru kuseri sekuru guys kana zvinhu zvakadai zvichiitika vedu vevanhu vari kuroya vakarume vanhu musaroya zvokusvika pakudero kuroya munhu kusvika pakuda kuti aitire tsvina mubedroom akarowa mukadzi wake ane 5 years imwe mishonga yakaoma guys achatopedzera totiza mukadzi masmall house musaita utsinya wakadero small house regai kuroya varume vevanhu please. No, it's not fair. Ndichazodzoka neimwe pane imwe ndada kushare neimwe futi my voice note ndogona kushare neimwe ndichaidzokoroya sekuru masipakwa navo handeti pane umwe mukomana ari kutaura kuti vanhu vese vari kubritain vamuri kuona hanzi vari kudla mabhini. I think I should play this one for you guys. Hanzi vanhu vese muri kuona pamafacebook apa neniwo included hatina dzimba tiri kurara musango ngandikuplayire iyoyo as well tingoti kokoko chidero tibatsereke hanzi vanhu vese vari kurandani vanhu vese vari kurandani tivete panzi teererai mumwe kulondon kwandikutaura nezvako bhazi rekulondon nonzi michael mabvire zita rangu ndokara kuchitungwiza kwandakabva 16.5 years now in Great Britain, United Kingdom. Ndikudya chikafu chasiwa pa KFC mabhini ayo. Saka ndisvike ipapo right now azviite because handibvumirwe by health and safety whatever zvanoita marules akuno vanofanira mapurisa.
plus ndakaita mesa piyo ipapa ini ndino hembe dzangu ndakadzichengetedza apa pane cheyelo apa ndo wardrobe yangu iyo ndo wardrobe yangu icheyelo ichi ndo wardrobe yangu saka ndiri ndikanye bhesi rangu because bhesi rori rinonetsa kuita se kuwana hama dzangu ndati ndikuudzei ndo upenyu hwemuLondon muno usaninzwire tsitsi zvichanaka chete mwari vachapindira how I don't know when I don't know but handizi ndega takawanda timedhula nesituation yakadai mazviona mabhini ndo medu chikafu icho right chimwe chinhu chitonhuwirira zvakanaka chete chikafu chacho chinhu chakatonhora zvacho nemamagetsi makonye ungobvisa wodya umwe mvura worara Great Britain ari kuLondon mama dzangu let me tell you kuya kuno kuziya kuti wakaronga zvinhu zvako unoshupika kupfuura anything enda kurakidza face yangu but handikwanisi kurakidza face yangu I'm ashamed asi ndo upenyu hwekuno vanhu vanogara ma16 mu1 room vamunoona mumafacebook iwaya vachishamisira mafacebook we're going out this panorara nonzwa tsitsi but ndo upenyu hwekuno asina mbona muZimbabwe na agere since ndauya munyika masina mbona muZimbabwe na ndi imba yake flat rake andisati ndamuona munyika muno variko handizive kupi handizive pakana ari muLondon kuManchester kuVampton Scotland London kupi kunyeba ndi muZimbabwe ini ndagara 16 years upenyu hwangu hwakamingori right upenyu hwangu stake upi muZimbabwe ni upi vachinyeba musanyeberwe nevanhu vari kuUK kuno vachitendi neflat rangu amenesenge manesi kunyeba manesi ndo vanhu vanonyeba manje ndo vanorara vari 16 umwe nesi wandinotoziva ane imba yake haizi yake vanonyeba kuti vane dzimba vane manesi ekuno anorojesa vanhu imba yacho munogara vanhu 24 mumba yamwe mugara vanhu 24 it's a 3-bedroom house kuti zviite because havana mari yavatamberi yakainoshamisa stereke havana saka chimwe chinhu chinotikwadza futi paFacebook nevanhu vanenge vari kuZimbabwe South Africa neSouth Africa vafunga kuti vanhu vari kuLondon vagere iwe ka ndani ndikuudzei ame engineer aircraft engineer zvakaramba kuno asina kublema chiboy asina kublema mukadzi uyu akandisiya akatorwa muNigeria I blame kutenga ungaita ticket nchiuya kuno that's what I blame myself mari iyo ndakatotenga stand ndakatengesa mombe chii motikari pazimba paya ndakatotenga hangu stand yangu ndakavakisa ndiri kudheni ndiri bolato mazvinzwira ndangosangana nevoicemail yo kuUK tiri kugara 24 musatedzera zvatokuradzai paFacebook handisi ndadero zviLondon pane video yanga toradza London UK zveshuwa ari kuLondon UK but I leave that to you mazvihwera mega saka pane imwe yandada kuti munzwe handizi kuti chaiwana here ndingade ndakaita 2 days ago hanzi wanga waripi ndandiripo zvangu ndinokura ndichizvita no sorry iyi ndeyabamukuru ndeya handazita ndada kuitira ila 2 days ago ndeipi but iripo yabamukuru mainzwa yeMuzukuru mainzwa Muzukuru achadi kuita bonde iye handizi ndiyo here maita shumba hai iri detembo pane yandiri kutsvaka zvinoka ndazoona maybe ndichazoita later zvangu pane yandiri kutsvaka ndiri kuishaya ngade ndakaita 2 days ago
torova here yasekuru futi musati maenda mumbonzwa zviri kunetsa mudzimba umu. Kana ndakazenge ndaiwana ndichazoita later mangwana kana tonight kana later ameno pandichaita live. Voice note yo ndada kukuplay hai. I think yaitaura zvemagonyeti or something. Ndikuitsvaka ndisikuiona. Imbobata ipapo. Dzese dzazoita ngani? Mbiri. Zvesho ndaishaiwa. Tozoibata zvedu pamberi apo ndoza ndichasangana naye zvangu. Pandichaita live yangu imwe. But todzokora tonzwa sekuru ndobva ndavhara zvangu. Handiti timbonzwa sekuru vari kuti kudii neMuzukuru wavo. Sekuru vari kuti kudii neMuzukuru wavo. Ndichipedza pandoenda kujogging tozobatana zvedu later. Tobatana pa later. Hold on. Munoda ndiplay ipi? YemuLondon here kana kuti yasekuru neMuzukuru? Ari kunyimwa bonde. Inini azukuru zvandakutaura ndizvongoti garisanai bhozi mune vana mese. Vachigadzirisa chii? Iwewe usanonokesa kuri mudzi asanonoke pya kumba. Iyo aona iyo usashaise mukadzi bonde chete. Mwana mdiki wekuita sei? Bozi muzukuru inini terounds weyo takawira. Muzukuru wangu ndikauya pana pevteme ndagenda ndingachingotaura nyaya dzako iwe. Muzukuru wenyu sekuru nepana pandikufara marriage iri kundibohwa so handizi saka ndosaka ndauya kuzoenzanisa nyaya dzenyandika but uyataura chokwadi chake manje. Chokwadi chake ataura kuti iwe uri kumunyima bonde. Inini ndati uri kunyima bonde kayo. Kuzvirambirei? Uyari kutaura ari pana pakako. Uyari apo. Uyari kutaura uri kumunyima bonde kayo. Ndinokumbira. Hatiti muri kuvaudza. Ndiri kuudzani. Ari kunotaura kuti iwe uri kumunyima bonde. Kuti uri kumunyima uyari kutaura ari pana. Ndikuudza iwewe. Ndaudza ni Kwe wadi ungotaura kuti ndakutaura ndika. Kana asingati ngataura kuti nini handiti. Ndasikurara pana apa ini andika. Ndira kunzwa kuseni kuti maro abonde. Usasekeka iwe. Hasi kuda sekuru haanei nezvepano hazvinei naye. Atoseka. Mukatona itoseka toradza kuti zvamurutaura ndezvenyizvo ndagara naye ndomuziva. Saudatala haisikumira. Haizi. Aiwa muzukuru wabonde. Muzukuru wangu ndi wangu. Mwana wanzvadzi yangu ari kutaura zvese. Ini ndakuudzai. Inini munhu akandona kunge ndiri mwana mudiki kana kunge munhu kana kuti ndakaedza nakimba namukundi. I behave like mukundi. Inini ukandiita kuti wewe unoda authority ukastate authority I give you the authority. But iwe rova munhu wakubondeka. Kana ukanditi inini mukadzi ari weri chibhagera zvamamuita zvekurwa zvizvi. Kana iwe zvaungaona zvekupwanya foni zvandizvide futi. Watoipwanya but handizvide zvawaita. Muzukuru apwanya foni. Saita hasha. Kana uri mumba mako munhu ngozviratidza foni ya Mudhoti. Hurumende wako uyu. Iye hazi stable. Mune vana 5. Vana 5. Kokangana achikukandira imomba. Aiwa ndatoona kuti aiwa hazvani basi. Waunotsvaga nyaya manje. Hapana nyaya ndiri kutsvaga tikutaura zviripo. Hapana chandiri kushatisa. Inini chiripo ndati ndataura ndataura zviripo. Iwe hausi kutaura zvokuti handida. Muzukuru ukashaisa mukadzi bondeka marriage inosheka manje. Inosheka kusheka chake. Because inini kana munhu akanditi handisi kuda kana akandirova gutsuka inini ndoita zvaanenge achiita. Iyo hanzi unozoda kuti abonde kumakuseni. Iye haasi kuda makuseni. Vamwe vana vamuka. Hanzi vana vamuka. Koya nhasi andidaidza makuseni angachitizvanaitira izvozvo saka ndazotanda. Kunyepa. Kunyepa. Sekuru yatonyatsorara kurara foto. Inini ndiri kufunga ari kufunga zvekuenda kubasa. Ari kuenda kubasa. Ndiri kushaudwa. Ndakushauda kuti sekuru kuti nhai mimbosi yewo matiko hanzi uri kutozoti iwe ndakutaura vana varara ndi hanzi uri kuti kana wapa musoro kuti ndapuriswa nedhodhi ndobuda zvakaita hanzobva wanomama
Sekuru. Kudana mondera zambia ramu. Aiwa zvazvidiwa manje. Aiwa kana. Hapana mukadzi kana wamutanga tera kana mukadzi kana wamutanga shamwari kana wamutanga mukadzi ka aumusire panzira. Hanzi kuti wapa musoro vhonda preswa nedhodhi. Hauna kuitira mbaketi here mbo. Last time hanzi wakaita dhodhi mbaketi. Hauna kurasa mba muri kunwa. Wauda kudzoka kuti upedzese. Unopedzesa chi? Ipapo manje mukadzi anenge achibuda love neyo manje. Uya akagadzirwa zvokuti inini ndimuseme kunoko. Tonetsana iwo ndisema wona maendero. Kuti girlfriend yacho. Ukaona mukadzi pamadhodha apa muzukuru pagadzirisewa. Sekuru musanyeperwe nemusi. Musuno aitara zvikanzoni iyo nyaya madhodhi yako yanogara uchitaura uchatondifambisa mbiri isingaite kuvanhu. Ndikati ndichaiudza sekuru wangu. Ndisaka ndakazokudza. Yakandiudza muzukuru. Ndisaka ndakakudza. Akandudza nezuro chaiye pandakasvika. Dai uchifanga uchiudza vanhu kuti chi. Taura. Akandudza ndikati hayo ndichetane. Saka ndiri kutaura ndiwe kuti pagadzirise pa. Zvinhu zvakunyepa kuti chi. Haunyare kuramba zvinhu zvaunenge wakaita. Mukadzi wei. Kana anonzi mukadzi. Kana anganyepe kusvika ipapo. Mukadzi kana uchida kuti but anganyepe here kusvika ipapo. Kuti iwo wakaita madhodhi mubhaketi. Anganyepe kusvika ipapo. But ini ndafumuka sekuzva mataura nezvataura nemuzukuru wenyu hazvingorwe zvakandaka zvisunungura pamwe because mukadzi ukaona achikufumura kuvanhu vese achitaura zvinhu kunyange zvikunyepa but iwo nokuzvizitireko kunyepa kunani chandakanyepa chii ipapo ndabatikana ndakuudza batikana shamwari dhodhi wakamama ndizvozvo mumba hauna kuzviita munhu uri pakati watanzania ndapresa ndikati ive izvi zvinofambidzana pfungwa nenhingiriki nemwoyo hanzi uri pakati bva wati ndapreswa nedhodhi kana nendiwe ipapo kozi urwara zvazvinoita unombozati zvinhu zvacho izvo unoziva kuti zvakana even wakapreswa neweti chaiva kana wapa sex ka weti inobva yakumira dhodhi rinorumira ko rinozotava kubuda sei kuyepapo robuda sei kudhodhi aiwa apa ataura chokwadi apa wakamamba chava ndakuseka kana ririyo zvako ukati wao pakati pekurwa potota ndapreswa nedhodhi batikana wakazviita inini ndakatobatikana mvura zvawakaita saka ndakazozvitaura zvakatondibata wese daiya nditesekesa manje kuitonga inini ndakatoibatikana padhodha apa kapa dhodhi ndakatobatikana wakabatikana ndazoseka aiwa ndazoseka padhodha nemanakira ndapoto obva kuti ndapreswa nedhodhi muzukuru hausadaro mwangu hanzi wakabva waburuka bva wamamira mubhaketi hanzi bva wamamira mubhaketi hanzi hauna kupisika kuti aiwa ndaudzwa aiwa but ndozvawakaita ndo zviri mudzimba izvi please masmall house regai kudyisa varume pakusvika pakudero utsinye sheyai varume avo zvakanaka uri small house wodyisa murume zvokusvika kuti pese panodaita bonde wodhotera mubhaketi manaka aiwa manaka anyway ndo zvandinazvo today malive ndichadzoka kuzoita malive kana weather iri good sezvizvi sometimes ndingoti graft tobva tanowoka kugraft kuti kadumbu ripere so hamundione but kamune topic moseta time around kuma 8 ndouya then chiuya nichizodididididi imwe so thank you so much guys ndoyo yatatinayo nhasi sanjamboti woke then ndozonanga kugym tozobatana apo maybe mangwana toenda kwadentist anogadzirisa matata saka sweet rangu reblue randanchidya rapera. So thank you so much guys. Material mukomana ari ku-UK mamuchida kuinzwa hai ndofunga maneta nayo maneta ka yekuti hanzi munhu wese ari ku-UK vamuri kuona pafacebook ava vakaita sesu vari kukunyeberai pane vanonoka regai ndingoitika kulondon kwandiri kutaura nezvako bhazi rekulondon vanzi michael mabvire zita rangu ndokara kuchitungwiza chokwandakabva 16.5 years now in Great Britain, United Kingdom. Ndikudya chikafu chasiwa pa KFC mabhini ayo. Saka ndisvike ipapo right now hazviite because
handibvumirwe pahealth and safety whatever zvanoita marules akuno vanofondera mapurisa plus ndakaita mamesapi iyoyo ipapapo ini ndino hembe dzangu ndakadzichengetesa apa pane cheyelo apapa ndo wardrobe yangu iyo ndo wardrobe yangu icheyelo ichi ndo wardrobe yangu saka ndiri ndikane bhesi rangu because bhesi rori rinonetsa kuita se kuwana hama dzangu ndati ndikudzei ndo upenyu hwemuLondon muno usaninzwire tsitsi zvichanaka chete mwari vachapindira how I don't know when I don't know but handizi ndega takawanda tinodhula nesituation yakadai mazviona mabhini ndo medu chikafu chacho right chimwe chinhu chitonhuwirira zvakanaka chete chikafu chacho chinhu chakatonhora zvacho nemamagetsi makonye ungobvisa wodya umwe mvura worara Great Britain ari kuLondon mama dzangu let me tell you kuya kuno kuziya kuti wakaronga zvinhu zvako unoshupika kupfuura anything enda kurakidza face yangu but handikwanisi kurakidza face yangu I'm ashamed asi ndo upenyu hwekuno vanhu vanogara ma16 mu1 room vamunoona mumafacebook iwaya vachishamisa mafacebook we're going out this panorara nonzwa tsitsi but ndo upenyu hwekuno asana mbona muZimbabwe na agere since ndauya munyika masana mbona muZimbabwe nandu imba yake flat rake handisati ndamuona munyika muno bariko handizive kupi handizive pakana ari muLondon kuManchester kuVampton Scotland London kupi kunyeba ndi muZimbabwe nini ndagara 16 years upenyu hwangu wakamingori right upenyu hwangu stake upi muZimbabwe nini upi vachinyeba musanyeberwe nevanhu vari kuUK kuno vachitiendi neflat rangu amenesenge manesi kunyeba manesi ndo vanhu vanonyeba manje ndo vanorara vari 16 umwe nesi wandinotoziva ane imba yake haizi yake vanonyeba zvane dzimba vane manesi ekuno anorojesa vanhu imba yacho munogara vanhu 24 mumba yamo mugara vanhu 24 it's a 3-bedroom house kuti zviite because havana mari yavanotambira inoshamisira stereke havana saka chimwe chinhu chinotikwadza futi paFacebook nevanhu vanenge vari kuZimbabwe South Africa South Africa vafungati vanhu vari kuLondon vagere iwe ka ndani ndikudzei ame engineer aircraft engineer zvakaramba kuno asina kublema chiboy asina kublema mukadzi uyu akandisi yakatorwa muNigeria I blame kutenga kuti ndakaita ticket ndichiuya kuno that's what I blame myself mari iyo ndakatotenga stand ndakatengesa mombe chii motikari pazimba paya ndakatotenga hangu stand yangu ndakavakisa ndiri kudheni ndiri bolato Thank you so much guys ndo zvandandinazvo nhasi tobatana pamberi apo malive ndichiri kuwaita pandanango batikana kune zvimwe zvimapu zvakazongobuda zvatichingodiscuss matopic mazhinji takumaitira kunonzi Clubhouse saka kana usati wambodownloada Clubhouse vanhu vese vakuenda kuClubhouse unogona kungoona vanhu akati zizizi pano vanhu vakuita zveClubhouse but pano ndinchidzoka sorry muromo wangu aita blue nesweetland ndachidya iro iri sweetland ndachidya. Thank you so much guys mazvinzwirawo comment mozokomenta mega ndichaisa kuYouTube. Thank you so much. Hands too much mutoriro 24 hours yeah zvinhu zviri kuitika voice notes ari kuitika in real life aya zvinhu zvatiri kushare pano pachannel pangu moenda kupage rangu rakanzi Handy Leon's live hot topics mofollower kuYouTube Handy Leon Mapira kuYouTube. Thank you so much. I love you all.